apana chitindo panoda chitindo apana chitindo Joshua Rikiti vote Tuesday 16 September 2025 11 minutes past 10 makabatireko muri yeZimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukadibe kufamba mukadibe kufafedza kutsudzurana dziri kuti kamatima na wasanyika ino mati marese nyika ino nepasiro kusvika ku heaven dega tsendera mari ndinozo chimuti munenge makabata itarisiro yako muri yeZimbabwe kutendeka kwako kuleta upinde pana mwari nepana fenyuro chimuti saka zvandinoda pana muri yeZimbabwe ndinoti udzana fambira naye vari kure nemitumira ichoko kana kutwaya foni kana kutumira runhare kana kunyora tsamba kana uchizwa pane chinoti mashoko agosvika kuna mumwe gara wamuudza asi tira kukuzisa muri yeZimbabwe kuti kunyora kutsamba kuri kure kutumira bhazi kuri kure kana kupinda muchitima kuri kure kana kunenge kuri kure ukaenda pane fenyuro pachimuti ukangoti hallo kana akabate kukosvika ndo pari mberi kuenda pane zvese rega ndikokuti kuti ndiyo nhepfenyuro inoteererwa nedzimwe nhepfenyuro the whole nation on one station papa ndakataura nyaya yekuti haroendewo yes kune chikoro cheprimary chine mudzidzisi anoenda kubhawa womwadoro wozoenda kuchikoro akadhakwa kana kuti akaenda kuno mwadoro ari pamashops even isiri zuva rebasa unhu hwaanoita iye ari mudzidzisi wenzvimbo chero harisi zuva rekuchikoro asi zuva rebasa asi paunenge uri unofanira kuchengetedza unhu wakuratidza kuti unozivikanwa sani munzvimbo maunogara anoti kana akaenda iye patownship anomwa doro zvekuti anokwanisa kutozvimesa ari patownship abereke mwana achiona kuti uyu ndiye mudzidzisi anodzidzisa mwana wangu uyu right kana kuti anomwa bhiya nemusi wesande mande anoenda akadhakwa kuchikoro zvakaita kuti rimwe remazuva aenda kuchikoro akadhakwa ndokunopinda muchimbuzi bhabhidhi yange akabata ndobvatorana muchimbuzi Zimbabwe toda kuti muone endai pa WhatsApp National FM WhatsApp channel muchiona mudzidzisi akarara muchimbuzi ticha mwana wako kungoenda chetobva tokobatwa autobate akutobuda pepa gana nebaji apa yeti basa kuti vana vese muklasi muna ticha chikoro ichi rigandi kusise muri yeZimbabwe chikoro chakamboita munyama wokuita maticha maviri angari dambudziko iri patakauya nenhau iyi pakutanga panhefenyuro vabereki vachitoita sei bhozho pachikoro pedu tiri kubhadhara maschool fees but maschool fees edu hationi zvaari kushanda nekuti anodzidzisa mudzidzisi wachona vanouya vakadhakwa pachikoro zvikanzi vakutanga vakaendesa nyaya kuna DSI Zvimba vanonzi Misi Matsikiti pane pavakazobata basa kugoba KB vanhu vakatumwa kubasa vabatsikiti richitaura navo kuti vabereki vachema kuchikoro kwenyuku zvikanzi bhozho nyaya iyoyo handiizivi yandinoziva inini takaifambira ticha wacho paakazataziva nyaya achivharizana ega basa akandasiya basa saka kana kune mumwe nini handisi kuziva zvikanzi no bhozho nhasi pawandibvunza izvezvi nditori nemeeting nemaheadmaster enzvimbo dzangu dzandinotungamirira ndobva vaendako kuti vatuma vakomana Zimbabwe headmaster tisha vaya vakambonzi imbonotsvagai hunhu hwebasa kana makuda zvebasa tichazozviona vakamiswa basa nokuda kwehunhu wekuenda kuchikoro vakadhakwa wokurasa hunhu pamashops saka mukaenda pa WhatsApp channel izvozvo muchaona tisha vari gada muchimbuzi National FM WhatsApp channel Natasha Zikwa chakutumira ikalingi racho moklika moenda pakanzi view channel moklika pachabuda pakanzi follow mopabaya mopaklika futi pachabuda pakanzi following munenge makutona zvese zvinenge zvatumirwa ipapo kusanganisira teacher ali majipiprioto ali mukati mwa toilet ndichataura muri yeZimbabwe ndine nyaya yeku Mount Upton nenyaya yekuchinhoi yandakataura ine kuti kuna baba vasiri kupinda bamba pawo vari kungoti vakamura kupinda muyadi kudai so but mashoko akazouya kumberi
anorwadza muri yeZimbabwe mushure mekunge baba pane zvaitika mushure mekunge mwana atsvaga mubatsiri pane zviri kuitika ende baba ava vane vana vaviri chete one mukomana anova ndiani mukadzi uyu ne one musikana anoto basa batenda basa romuhurumende remutemo akazoita kuti ndisvike panzvimbo muri yeZimbabwe nyaya ndoda kutaka kutaura panapa inyaya yekuMount Hamden kuna mwanasikana akaroorwa nemurume wake aroorwa nemurume wake munzvimbo maakaroorwa imomo ndo munogara vabereki vake zvakare akaroorwa achibva Mount Hamden achibva Mount Hamden imomo asi ndofunga about 500 meters kubva kumba kuvabereki vemukadzi nekumba kuvabereki vemurume zvadaro mwana uyu aenda kunoroorwa akaita mwana wekutanga mwana uyu achibva iye achangozvarwa padhei rechitatu mwana uyu akabva afa nenzira yekubuda chimbuzi nekumuromo nematambudziko kusvikira mwana afa kuzoita mamiri zvakanaka panga panguramba pachinetsa pachiita sei ndobva ipapo muri yeZimbabwe mwana uyu akagara ari pamurume wake kwenguva asi mwana uyu anga akugara pamba pakewo nemurume wake pasiri pamba pevabereki vemurume asi vese vabereki vemurume vabereki vemukadzi naiwo murume uyu nemukadzi wake vanogara vese muMount Hamden zvadaro Zimbabwe inzwai mwana uyu akashayiwa hembe yake yemukwati yatinoti tight tinonzwa sei chidaro kuvakadzi ndokubva anyarara amai vakazonzwa mashoko nemasahwiro emwana okuti munoziva here kuti mwana wenyu kugara kwaanoita nemurume mumba make hamugara hembe dzemurume dzinogara kumba kwaamai vake mai nyakubereka kana akuchinja anotoenda kunochinja kuna amai ndokwadzidowashwa mukamona ari mumba maanenge ari memukadzi ihembe dzainadzo kwanzi kune hembe chishoti 1 nehembe dzaanenge akabeka dzimwe dzese dzinogara kumba kwaabai ndobvunza kuti amai avo vane musha wavo vanogara nani zvikanzi vanotogara nemurume wavo baba naamai vese vapei amai vanzwa nyaya iyi vanobvunza mwana wavo zvikanzi mama ichokwadi but ndaingoti hazvina basa plus ndakatomboshaya taiti yangu zvikanzi no mwanangu aone riri kushandiswa taiti yakaenda kopi zvikanzi murume ndikamubvunza taiti yangu iri kopi zvikanzi akabva nditengera imwe achibva ati ramba uchitsvaga iyi unogona kuiwana but kuti zvisakurwadze stereke rega ndikutengere imwe time unenge uchitsvaga imwe taiti yako iyi asi imwe kupfeka unenge unayo alright ndobva amira akadaro amai vemwana ndokurwadziwa kuti hembe dzemukosha hadzigari mumba mumukadzi wake dzinogara kwaamai vake dzichigara kwaamai vake hembe yemwana wangu yemukati zvakare yobva yashayikwa zvikanzi ndakanzwa nyaya yamakataura pamhepo kuti takazonzwa kuti hembe dzakazoguma dzaibiwa naamwene dzemuroora dzaakutopfekwa navatezvara saka kutorwa wakatiwa hembe iyi handichazivi mwana wangu anogona kunge achiita sei achishandiswa amai vemwana wemusikana ndobva vaenda kumunyaya ndobva vanotumira shoko kumunyaya kuti ndiri kukumbirawo munondiudzirawo vaseveri kuti ndiri kukumbirawo mwana wangu ambouya kuno ndoda kufamba naye nokuda kwezvakati nezvakati zvataurwa nemwana wangu akashayiwa hembe yake mukati uyezve manga muchiziva here munyaya yekuti mwana wangu kugara zvake nemurume but hembe dzemurume dzinogara kumba kwaamai vake munyaya akati ndakasingazvizivi uyezve hakuna chinhu zvakadaro nokuti iyi itori imba yakakwana inofanira kugara ine zvinhu zvayo pai mukati uyezve mukadzi uyu anofanira kutowachawo hembe dzemurume wake achiita badani achitonyikawo kudai ko amai ava vanotora hembe dzemwanakomana sei ko vanowacha hembe dzemwanakomana sei mukadzi wake aripo mwana paakadzoka mushure mekuvhurwa namai vake munyaya aendesa shoko rokuti izvo udzai kuti ndiri kukumbirawo mwana asi mwana ndopakaita simba rikunobvunza murume wake kuti naiwo baba Isabel sei hembe dzako dzichigara kumba kwaamai vako iwe une mudzimai wakaroora une mhuri yako muri kuda mindiro here Zimbabwe yakabva kumuridzi wemukadzi yakabva kumwana komana achiudza mukadzi wake abvunzwa nemukadzi wake kuti naiwe baba Isabel sei hembe dzako iwe wakaroora inini tine imba yedu baba naamai vane imba yavo zvedu zvise zviri mumba medu sei hembe dzako dzichigara kumba kwaamai vako akati kudini zvikanzi izvo chakunetsa chii kana uchidawo iwe wotora hembe dzako uendese kumba kwaamai vako asina basa wopoto chinochinjirawo ikoko
Ali makore mangani ko mwanakomana uyu? Mwanakomana uyu kasika kasi uzvinari mu 27. Nokuti vakaita mwana 1 ndiye akafa iye. Mimba sedzinoramba. Zvadaro mukoma KB. Shoko rakaendeswa nemunyairiya rekuti ndiri kukumbira mwana wangu ndibofamba naye. Nditsvage kuti hembe dzake dzakaenda kopi. Nokuti ndonase kuti izvo kubva kurwara kwemwana wake nekufa kwemwana wake kusvika hembe dzemukati dzakushayikwa. But vachigara aripo tumumba pane zviri kuitika. Paakakumbira munyaya achinoudza murume, munyaya akabva arongedzera mukadzi uyu hembe dzese. Zvikanzi enda zvachose. Kutaura kuno kwatiri kuita mwanakadzi atori kumba kuvabereki vake. Paakakumbirwa kunzi afambe naye akabva arongedzerwa hembe dzese. Izvezvi ari kumba kuvabereki vake. Amai vari kuti mwana wangu ndinaye. Asi ndakuda kunzwa nokuti zvavakandipa zviendera nekuti mwana uyu akagara kumurume, mwana uyu akatoita mwana kunyangwe mwari vakatonga but akatoita mwana kunyangwe dai asina kuita mwana but kana wagara nemwana wemunhu unofanira kuroora nekuita sezvinodiwa. Ini ndakatora mwana nchida kufamba naye nokuti kana mwana aroorwa hazvirevi kuti alichisina hanya naye kutsvaga kuti zviri kudetsa paari kubva pakufirwa nemwana kusvika pakushayiwa hembe dzemukati. Uyezve ndakashandisa nzira yokukumbira kuti mwana wetimbofamba naye ndiwe rudzi rwekwangu. Ichokwadi. Saka ini ndakumbira mwana akurongedzerwa hembe dzese kunzi garai maenda. Chimboendai ikoko. Munhu akarongedzesa mudzimai uyu mwanasikana uyu hembe dzese mushure mekunge vabereki vake vamukumbira kuti toda kumbofamba. Ndiani? Murume Mukwasha. Akazviita ari ega here kana kuti mushure mekunge akonsulta ambotaura nevabereki vake? Mukadzi atozivi kuti acharaberekera but akangosvika chingodzi amai pane shoko rabva kuna mama ranzi mumbouya but musasiya kana chiri 1. Murume ndokurongedza zvese, takurai zvese endai. Sokudaniwa kwamaita. Asi shoko remunyariro mukadzi achibvunza munyariro kuti aiwa kwanzi vanoda kufamba inemi. Kwete zvakafanana kuti muri kurwara muda kunorapiswa. Kwete kurambana ndo shoko randaya naro. Asi Mukwasha anoti rongedzai zvese. Mushure mekubvunzwa zvakare kuti sei hembe dzako dzichigara kumba kwamai zvonzi kana uchidawo newe tora dzako dzinochengeterwa ikoko dzinowashwa ikoko uchingonopfeka chete. Ya pakaipa aunza nyaya pa National FM dia. Amai mukadzi. Ndauta sinonzi nditakaona mwana wemusha, mukadzi womwana musha wemwana. Ini ndakakumbira mwana nikuti kunyangwa akarwara chikaranga achitiwe nemukwasha. Hazivi kuti tsoka kuroora chete. Yes. Takumbira mwana ofa arongedzerwa zvese. Ya pakaipa. Regati zonzwa kuti vadiwa vatereri vanoti kudini. Pane chamaitsvagirwa nezuro chemukwasha ari kuramba nebhodhi yemudzimai wake. Mukwasha akanorora. Ichikwadi? Akabvisa rora. Anditika? Vakachata nemudzimai. Zvisinei. Pane fungidziro yokuti Mukwasha akarowa mudzimai. Akamutsika akamuponda kusvikira vaenda kuchipatara. Yes. Mwari vachibva vatonga kana kuti mudzimai uyu akafa nokuda kwekurohwa kwakaitwa nomurume. Ichokwadi? I'm not sure kuti postmortem yaitwa here, asi manetsero ari kutanyaya ndeyekuti Mukwasha ari kuramba nebhodhi yemudzimai wake. Chinzi inini ndakaroora ndakachata, saka mudzimai wangu achaenda kunovigirwa kumusha. Ko vabereki kungoona wona tiruda kuenda nebhodhi kunoviga kumusha kwako. Pati dotanga tamboona mwana wedu ari kuarege ari kuapa nguva here yekumbotamba nemutumbi wemwana wavo. Zviri kunzi muroora uyu mwanasikana akasiya ataura kakuti ndiri kudaka kunovigirwa kumusha kwevabereki vangu. Apo chero wakaroora wakaita sei hazvirevi kuti awako azi wako. Saka vanatezvara zviri kunzi nyaya iya rufu rwanga ruri kuruwa. Vanatezvara ndokumba kwemukwasha ndokunembe mukwasha. Vanatezvara vakadzinganiswa. Vanatezvara vakarowa sporo pamwana wavo nokuti wakachata vachibva vaenda kuWhite Cliff. Vanhu vakasvika pakuparara nokuti Mukwasha ari kuramba akati hapana ari kukwanisa kutora bhodhi iyi. Ndakaroora ndakachata. Ndine mapowers pamusoro pemushakabvu pamusoro pemudzimai wangu. Zimbabwe Munoti kudini? Okay, tsodzirai chimwe sebero tongozotora kanhare kamwe chete. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufapfaidza. Ndiri kukumbira Zimbabwe ngatifambidzane kudopinda pabhinga. Yes. Takachibata. Nyaya yandakudaura pana muri yeZimbabwe. Inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti
Chinoi. Kuchinoi kune mwana komana ane 32 years zakuberekwa. Anoti ndakarutana nevasikana vanosvika 7. But pa 7 vasikana ava ndaiti ndaronga zvese kutozikana kwana tete nevabereki, but ndasvika panguva yekuti ndakugadzirira kunoroora. Pane zvaitika kuti inini ndinogona kubirwa mari kana kurwara zvekuda kufa inini. Pandinopedza zvese izvozvo vandiri kudanana naye anenge atoona kuti apa hapana chinhu chiri kuitika apa, panogona kukanganisika zvinhu, rudo rupera. Ndokubva azosvika pakudanana nemukadzi wakaroora kushingirira kuzokanda pamba. Zvadaro Zimbabwe, mukadzi uyu akaita pamuviri, aita pamuviri kanokwana kuita katatu, akazoita pamuviri panokweza kuita paviri pakabva pasati pasvika pamuviri pakupedzesera mwana mwedzi yatosvika, mwana mukadzi aenda kuchipatara achibva anzi kurwara kwamuri kuita mwana wenyu akafira mudumbu. Anzi mwana akafira mudumbu. Process yekuti mukadzi uyu zviri mudumbu zvibude zvakapotsa zvauraya pamwe chete naamai vacho. Murume achibva ati vakomana ndokufamba, but kwese kwaifamba ane shoko raiudzwa naro nevakomana vana godobori nevasikana vaprofita vachitaura shoko rokuti izvo kana uchida kuita mwana unobata maoko ibva pamba pevabereki vako. But baba vako vakamusimbisa kubva kumashure vachiti mwanangu hona ndakaita vana vaviri, mukomana nemusikana, mukomana wacho ndiwe, mukadzi anoroorwa waenda kumba kwako, asi kunyange asati aroorwa achaenda chete anove mwanasikana anoshanda basa remuhwerevere anove mupurisa. Mukomana uyu akanzi usabva pano, hona mwanangu ndatokura, zvandakaita zvese izvi ndezvako izvi, saka gara pana pane mukadzi wako. But wakafamba akasimbiswa kunzi iyo wonaka iwewe ibva pamba pako kuti zviite zvakanaka, but kwaifamba ainzi ibva pamba pabereki vako kusvikira pano mwamudza kuti iwe pamba penyu ndipo pari kuitika zvinhu izvi. Mukadzi wako rushandisira baba vako. Zvese zvaunzi pfuma yauchasara nayo hongu ipfuma iripo, but baba vako uri kubata kwavakaita, but vari kushandisa mukadzi wako iwewe. But ndikakuudza zvinoitwa mukadzi wako unogona kutora demo ukatima baba vako, but zvandoda kuudzisa kubva nhasi pari zvinhu nhasi usatsamwa nenyaya iyi, usati waudzwa zvakawanda, but zvatoda kuita kwazvinozi kuti famba uchaona munhu achibva anzi ini ndiri kukuudza nyaya iyi handikwanisi kutoiita, nditori mudiki, ndikaenda kumba kwanyu ndogona kutofira kumba kwenyu. Chifamba kubva nhasi tiri kuda kuti mukadzi wako iwewe ngaite iye achasarudza nekunzwa kuti izvo kwakati kuri kunzi kune munhu anobatsira, kwakati kuri kunzi kune munhu anobatsira, asi ukanzwa kuti ukakuende vereka kuti 1 pavanhu achasarudza, wechi3 waachasarudza ndiye munhu achakubatsira iye. But iwewe zvandiri kukuudza panapa chirega kuudza mukadzi wako nokuti anozosarudza aine pfungwa dzekuti ndisarudze ndirege, ngaangosarudza iye ega asingaziye kuti tine zvatataura. Mukadzi ndokutanga murume tungamidza mukadzi toita seko, pane kwandanzwa takwende kwakati 1, takwende kwakati 2, takwende kwakati 3, asvika ikoko ichokwadi Zimbabwe regai ndikuzivisei, akabva anzi iye nemunhu iye shamwari wafamba nzvimbo dzakawanda une zvawakanzwa, but pana pandine shoko randoda kukuzivisa, kumba kwenyu iwewe ndiko kune dambudziko. Vakakuudza iwewe, vakakuudza kuti ibva pamba pevabereki vako, but iwewe uri kuona sekuti wakanonoka kushanda, wakanonoka kukura, pane zvawaida kuita nenyaya yekuti hauna chinhu. Uri kuti ndikabva pamba pevabereki ndichanotanga zvangu ndoita chinhu kuti handina basa randoshanda rinoonekwa rakadaiwo. Saka uri kuramira pamba pevabereki vako, but pamba pevabereki vako ndo pane zvari kuita. Handidi kukudongedzera munhu, zvatakuita panapa ndezvekuti enda unokumbira vabereki vako kuti pane mubatsiri ari kuuya pano baba, onai vana vaperera pasi, atenda uzotibatsira ari panapa. Ndokunoudza baba zvikati baba eheshe ngawe ndokumuka uko ndinobata muzukuru ini ndosvika rini ndakutonyara kuti mwana wangu akaroora, but handishe ndikabata maoko, ngauye mukwayo, ngauye mubatsiri. Mubatsiri achibva apinda, abatsira apinda mubatsiri, svikanzi baba ndasvika pano ndiri kuda mhuri yepamba panapa chete, pakabva paina baba naamai nemwana komana nemwana wake. Musikana uyu anga asipo ari kubasa, ndokubva aita zvokushevedzwa achibva auya, ndobva wakana musha wavo, baba nemwana komana nemwana sikana naamai nemwana komana nemukadzi wake. Zvikanzi nemubatsiri ndiri kuda kukushandirai zvakafanana mese, nyaya ndiye mwanakomana yekuti mimba
ni vana vari kufa asi muri ropa rimwe chete asi ropa revatorora ndichaisa pano iropa remurora neropa raamai vepano asi ndicharikumbirira nerudzi rwavo kuti vazivikane kuti ndo vatorora vari pano chete but rimwe ropa rese ndirive ukamba ndiri kuda kukushandira iwai pane mhepo inouya panapa ichita zvainoda kupinzira mwana uyu kana mwakadzi wakasitakura ichimukanganisa saka ndine zvandoda kusiya ndaita pano ropa repano rozivikanwa ropa rekunze richada kupinda pano richaona ndakai ndoda kusiya mupurisa wangu pano achagarira ropa rinobva kunze saka imi ndikasakugadzira mese muchabatwa zvakare munenge muchinzi muri vanhu vekunze kana ukapinda pakambani imwe neimwe munhu anenge ane ID nebepa repabasa rinoreva kuti ndiwe pano saka imi vepano ndoda kukusiya ine chidhino chenyu chepano pachauya munhu wekunze mupurisa wangu alichasiya pano security ichabata munhu wekunze uyu saka uyai ndikushandire mese baba vakati tana waramba andiramba bata pamuiri pakabva ini munoda kundibatsira ini ndaita sei ndatendera mwana mubatsira akati mwanangu udza babava tivabatsire nguva iyo baba akabva buda vaenda kudoro vakasiya vana varipo zvikanzi ndoenderera mberi mwanasikana baamai nababa vese vanhu vakuru nemurora vakati anderere mberi basa ichibva rabatwa basa rabatwa mukoma KB vese vane mvura yavakapiwa vachigeza musoro mvura ikatorwa zvikanzi ndine mupurisa wangu andiri kusiya pano pakaitwa zvinhu izvi mwanakomana nasisi vake sisi ndeve mutemo vanoshanda kubata vanhu vanovesa mutemo basa rechipurisa vakapa warning mubatsiri kuti shuwa tingatoti tatoshandirwa ipapa zvikanzi ndatokushandirai imimi panapa hakuna chichapinda panapa chakanangana nemi kunyanya kuno uyu mwana uyu ataringa pano saka ndipei nguva kana vane zvavangada kuita panapo ndoda kuzivisa shoko rokuti mukadzi uyu akabva pamuviri uyu ropa riri mavari ndo riri kudyiwa kusanganisa ropa remwana akafa ropa riri mavari harisati rapera vachiri kuuya kuzopedzeredza ropa rese kusvikira akuzotsvaga zvekubata pangu pamuviri vachambengi vachitamba naye saka zuva rakasikwa namwari vanopinda pano saka ndichasiya security yangu kutanga nhasi hapachatopindiki uye akati ndiri kumhanyira kubasa muchange muchindiudzawo zviri kuitika ane motokari yake bamadho achibvarwa pasi zuva iroro baba vakaenda kudoro vakudzoka usiku kumapasi 12 havana kushandirwa vakaramba kushandirwa vakudzoka usiku vanopinda nemuvillage imusha wavo uri pakati vachibva kubhawa kwanzi vaiimba vachishedzera renji rese richidzo ndadzoka ndauya kuba kwangu ndezvehuku zvazviya zvokuti huku ikadya mazai inopiswa muromo kwatairi munhu hazviite so mashoko avo anenge aienderera mberi nekuti ivo vanenge vanoziva kuti vane zvavari kuita kuvana vavo saka vari kuti kana huku yadya mazai ndio inopiswa muromo kwete munhu right vanhu vakangoguma kuvanzwa vachitaura vachishevedzera but pavakanyara vanhu vakangoti vapinda mumba varara mangwana kuseni vakaonekwa vari panext door vakatorara muberere vanhu vakati munhu akaita sei akadhakwa amutswa paipai vana kufamba nawo vavatora vepamba paipai kufamba nawo kuti vanovasiya kupi kumba kuti baba takavanzwa vachitaura nezuro saka ndofunga havangozorara kudhakwa vakuda kunopinda muyadhi baba reverse the speed yavakarowa munhu akaita navakasara kabira kuita kuwokera kusanganisira vepamba vaiti agomudhara hodaika mudhara akatorera kunze vachimhanya vakanopinda straight mumba mepamba pavarara panzira vachinopinda mba zvikanzi vakomana imbwa yandaona ndakuda kupinda muyadhi aite mukadzi nemwana kuti valinga gomba kana makubuda panze akati kana pamapenyu hapaite vakazoshedzerwa mwanasikana zvakare anova mupurisa vari pamba panext door ndiye akauya akuda kuenda naye vakamhanya zvakare tirazuva rikadambuka but vanhu havana zvavada kuona kechi 3 ndo pakanzwa veukama kuti zvechokwadi pane chinhu chahukura but ivo havasi kuiona mwana akatakura akati baba uyai mutaure nini zvakanaka mwana chakabwa chautaura baba ndechekuti mashoko akataurwa nemubatsiri baba panapa munhu wandakatora pano ndiwe kuti abatsiri panapa zvinoitira nekuti muroora nemwana wenyu vane dambudziko but akatari kusiya security yake kuti panapa vanhu vasapinda baba hamuna here chamunoziva pamusoro pezviri kuitika pamuroora mukoma KB
baba vakapupura inove nyaya nezuro pandada kuiita yanga isati yani mashoko ekupupura kwa baba vandiri kutaura vari mukati meguta reHarare izvezvo kumba kwemwanasikana anove mupurisa ndobva ndasvikako baba vanotaura vachiti iwo mwana achivabvunza vanoti hongu baba hamuna chamunoziva pamusoro pemuroora baba vanopindura mwana vachiti nhai mwanangu kana ndichinge ndapindura ndichibvuma kuti ichokwadi ndine zvandinoziva pamuroora mwana wangu haandiuraye here akaziva kuti inini ndine zvandaita ndini ndakakonzeresa mwana avabvunza vanoti iwo mwana wangu hanzvadzi yako haizosvike here pakundiuraya ikaziva kuti inini ndine zvinhu zvandaikonzeresa chinove chokwadi chokuti vanga vatobuda pachena kuti ndivo vakazviita zvikanzi allright zvadaro zvikanzi uye futi ndine mashoko ekuti chiri kundinetsa nekundityisa iko zvino ndechekuti ndine mushonga wandakanotora inini ndine mbwa yandinayo asi ndiri kuona imbwa yaida kundiruma inini yakafanana nembwa yangu inini yandaishandisa kumuroora handisi rini ndaita zvendaita izvi kumuroora mwanangu imbwa yangu ndiyo yaita izvi kumuroora saka imwe nani ineni saka imbwa yacho zvakare irikuda kundiruma handisi kuziva kuti yaimbwa yangu here nekuti imbwa irikuda kundiruma inini yakafanana nembwa yangu yandaishandisa nekutuma kuti ite zvekumuroora hey! mwana wangu anoti kudii kwandiroitara mashoko ekuti zviri nani kuti ndife pakuti ndibvume kumberi kwemwana wangu ndingataure kwamuri bosho kana kumwanasikana wangu uyu nenyaya ari kundikumbira asi pakubvuma mberi kwemudzimai wangu nemwana wangu zviri nani kuti ndife mwanasikana akati baba ndini ndichataura nehanzvadzi yangu zvakawanda zvakaitika imimi baba venyu imimi naamai venyu vakatofawo but mukatarisa nhoroondo kumashure hamutotadzi kuziva kuti baba vedu kufa kwavakaita vakaurawana nhengi asi munhu wacho munomuona saka tiri kukumbira kuti isusu muende tonogara pasi nehanzvadzi yangu tobva tawirirana so baba pachavo vakati ivo mwanasikana akabva afonera mubatsiri kumba kufemiri yemubatsiri kuri kunzi kwakafiwa kune rufu mubatsiri anga akaenda kurufu saka zvaakaenda kurufu havasati vamushedza kuti adzoke pamba asangane nababa kuti baba apinde pamusha baba vachiri kumba kwemwana saka baba vakashedzera iwo kuti so mwana sikana uyu akatotsvaga munhu anogara pamba nababa ekuti paanenge ari kubasa anenge aina baba nokuti haasi kuziva pfungwa dzavo kuti iwo baba ava vachabvumira kuti tidzokereka kuti vari kutya kunomira mberi kwemudzimai wavo nemwanasikana wavo nemuroora vachipupura kuti muroora ndingaita kuti vana vako vafe muroora ndaikwanisa kuita mudzimai uchishandisirwa imbwa ende imbwa yacho yaive yangu ko baba pavaibva kubhawa vachiimba usiku kuti zvinongoita sei zvingori kuhuku chete zviya zvokuti huku inoita sei inopiswa muromo kana yachinge yadya mazai kwandiri munhu azvidi vari kutize vari kutadza neiko kupinda pamba apa vanopiswa muromo apa vakutya kupiswa muromo hey baba Isabel chinoi munoti kudini konacho saka izvozvi baba vari mudhorobha kumba kwemwanasikana kumba kwemwanasikana pamba hapasi kupindika kungoda kupinda muyadhi chete speed vakadzokera kumashure zvakanoona ndiwo vega vari kuona imbwa apa trouzi rakadambuka kwanzi ipapo reketotibata zvakanyanya Zimbabwe munoti kudini konacho chekuchinhoi 12 minutes past 11 paZBC National FM tine mashoko ari kubva buda chikati aiwa neniwo ndinobva zvangu kwamutare handiramboziva kuti kune chii kuna baba kunoko murume nemusana vakadzi vasara vachitaurirana iko zvino tiri kugamuchira mashoko ekuti mukadzi abva aenda kudare redzimhosva achiti anoda iye peace order asashungurudzwe nemurume apo murume angaramba mukadzi ukanzi bva pana pazvikanzi kuenda wakambozviitawo wani zvikanzi iwo wakambozviitawo wani zvikanzi indakazviitira kunze zvikanzi inini waida kuti ndirire kupi rambai makabata tiri kudzoka mukoma George tichikudza isaidi redu maererano nemukadzi oyu murume anoti mukadzi wangu mukadzi ari kuti murume uyu akabuda mumba akaenda angasisine inini ndakagara nomwe mukadzi saka ndipo here panounza chikomba mumba kana vasati vapesana kana kuti vasati varambana ndokubva ndabvunza chinonzi kurambana chii pavakaroora murume uyu
chirora makashandisa nzira ipi obviously panororwa munhu panounganidzwa vanhu poita munyai pobva pabhadhirwa mari zuva ravakazoparadzana pakashinedzwa here munyai akadzorera mari yachiri tenseniyo inonzi gupuro kana kuti makangonisa zvawaenda zvapera saka rigandi vanopinza bhosho zviri kufamba here. Victor maurukira paGlenwood Park akachibata chemuti Emmanuel Mutsaka kwasiya mutenga siyabhuwa binga. Wow, chakabatwa chemuti kuti tiri kubwera kubinga. mukoma KB ndichazokutsvagira icho kwajuru chomumwe mukuru wechikoro ari kufungidzira kuti anga achitamba nevanakomana nenzira yakasiyana pachikoro. Okay, regaindi kubate muromo tuludzoka manje timbopinda muchito. Mwanakomana uyu pakati kumudzimai wake ibvongotora hembe sezvo uri kuenda iwewe kuti munofamba nevabereki mutsvage kuti sei hembe mukati yakashayikwa. Akaudza here munyai kuti handichada mudzimai. Akatomudza kuti kana mataura izvozvo ngaatoenda nehembe dzake zvachose. Ari kutoramba mudzimai. Akatoramba mukadzi. Taura kako kese. Okay, saswetezvara pawakabva kubhawa usiku huya vachiimba vanhu vakangozonzwa vatizi havana kuzokwanisa kakupinda zvekare pachivanze pamba pavo. Ndofunga vakatosvika vakarova reverse vakatiza nekuti urarame next door. Vana mudzimai vachidaka kuvatora vakarova futi reverse kusvikira vazotorwa nemwanasikana wekuno kuHarare anovamupurisa. Saka havana kukwanisa kupinda pamba here. Kubva ipapo musi wabva munhu havana kumbopinda pamba zvakare. Ya pakaipa. Saka vaishandisa imbwa kusvina nemuroora. Inzwa chinorwadza mukoma keye pamba apa hapana imbwa. Hapatori nekuti vanozonyebera kuti imbwa iyi ndiyo yandaisaura. Hapatori neimbwa pamba ipapa. Ya pakaipa. Then icheku Stone Ridge. Mati mudzimai akabva aenda kucivil court. Yes. Kuno apply inonzi peace order. Izvezvi kwanzi vatori kuMataredzimose. Vatoenda. Saka murume kana mudzimai akagrantwa peace order. Murume hapana muromo wachavhura. Hauvhure muromo. Chero kaona bhozho auya iko. Asi madzimai musatidara 0713938538 paita munango panted. Okay, 0713 ndiri kukumbirawo kanhamba dzemubatsiri akabatsira ka mwanakomana wemumadzi. Okay, aita pamuviri pachibva. All right, ndofunga maenzwa icho chembwa chakanyanya atezvara vanotoripa muroora chete kanyemba nabhozho. Tipewo kanhamba dzemubatsiri uyo. All right. Okay, all right. Hanzi kudiri find a decent way yoku. All right, find a decent way yokuudza muroora and pinpoint the reason why her husband chose. Okay, ana kunyasa kuenzwa zvakanaka message yacho. All right, muri seiko timu chimuti KP na Bhozho tiri pamwepo patiri kufamba apo porikiti boom chigogo radhi paziko. Vanenge vane nyaya vanenge vachida kukubata musati madaro mawapa nhamba. Hanzi update yeku Great Win yemukomana akaenda kunotora mushonga kwasekuru kwamurebwa kuti kwamutoko. Ndiri kuzama kufonera mukomana. Mukomana asikubatike kuzve pati pane ndikamufonera ndauzwa nemumwe munhu kuti mukomana aya akanzwa kuti ari kurwara. Right. Ndosama kufonera mukomana uyu foni yake aiswita. Sekuru yavo inopinda inodavirwa but haina munhu anoti halo. Iri kungoneka kuti yadairwa inotodairwa asi haina chinobuda ipapo. Vanenge vaona kuti ndi Bhozho ari kufona kuti kudaro. Sei vasiri kutaura nemi pakutanga makataura mesataura tese iko zvinozva vachadaira vakatosevha nhamba kuti Bhozho. Saka vakangoiona unongodaira pamwe vanenge vari mumatare. Okay, imi mutsvagire kuti matare anoitwa nguva. Kanyemba. Okay, Kanyemba muroora uyu anoda counseling chaiyo nekuti akazvitora neimwe way anogona kuzvipfudza achiti ndichararamirei because mimba haisi nyore kuitakura. Ungozonzi mwana uyu akafa kuipa kwazvo yanga yasvika. Mwari dai vakatotibatsira. Nyika ino yaipa. Ndinonzi mai Lenora pachitumbisa baba Isabel. Icho kwadi muroora ku muroora ndogara pasi. Yes, kuti anyatsodzwisisa izvo zvasata kuziva nyaya. Kana iwo baba vacho ndogara nawo pasi vanogona kuzvipfudza futi
bari kushikosangana nevanhu mudhara uyu ana basi ndangoti mudhara uyu ndokumbira ukanhamba dzemubatsiro wekuchinhoi mwanasikana anovaka mupurisa anoziva how to handle my issues akanaka chokwadi anditi chokwadi ndosaka atsvaga munhu anosara nababa paari kuenda kubasa achaona nguva yekusimuka odzokera kuchinhoi kana kuti achaona nguva yokutakura mubatsiri kuti vaende kuchinhoi vonogara pasi vonotaura vonoita counseling nomuroora endaudza baba vake kuti baba ini ndini ndichataura nehanzvadzi yangu imi muri kusvika hongo bati ndichataura neani nehanzvadzi yangu baba uyo anokumbira sori yei iye aisanganisa muroora nembwa kuita sei ikoko baba iyeye zviri kwaari kuzuraya kana kusazuraya ndinonzi the radio inspector Shekman Matono paZBC. Isu seNational FM radio hatimbofi takafara kunzwa kuti pane munhu akomita suicide azvipfudza. Munhu wese akakosha panyika iyi atikurudzira izvozvo toda kuti vararame baba toda kuti vawane counseling vabatsirwe vazokwanisa kutodzidzisa kuti zvakadai hazviitwe oramba vachiteerera chimuti yes tinoshota pachimuti aiwa so mwanasikana anovaka mupurisa ngagare pasina baba ovabatsira oenda zvakare kakuhanzva dzikomana yake nemuroora uyu makoti votaura kuitira kuti vabatsirekane. Mwari anovabatsira vanobata zvakare mumwe mwana noti mwana 1 asi vana vakawanda tinovashuvira mune zvakanaka. Ndine nyaya yekuEpworth baba yababa vakaita suicide vakazviuraya variwo vabva pamba pane vana 3 kunogara negirlfriend ine vana 4 kusina wake vachibva vazoona pamba ipapo paine bhasikoro ndobva vamwa mushonga vachiti waita girlfriend variwo vabva kumba kwavo. Chii chakaitika kuEpworth? Murume ane vana 3 nemukadzi wake kubva aita girlfriend kubva pamba kusiya mukadzi nevana 3 kunogara negirlfriend ine vana 4 kusina mwana wayo. Ari kumba kwegirlfriend ikoko ndobva aona pamba paine bhasikoro ndobva amwa poison achiti waunza chikomba pano. Bhasikoro ranga ririrana nanhasi akatofa asingazivi kuti nderani akangoti baba vakatofa uda kuita magaiva usiri magaiva baba zvakaoma. Okay. Hesi rangitoni. Mushina namboro apa Dubai banga nambono pambranya. Nambo kurani. Mama ita sei? Nana boda unogera ndebo ka Dubai saka ndakadzoka. Auna kukanganisa zita kuti gokwe. Aiwa apa Dubai boys. Yarungobata chempana kuno aichingira kwana kwamai wacho ndaita panhawi amai ava vavaine nhau yekuti mwana wakarongedzeswa handi aiti mwanasikana wakarongedzeswa ndo nhau iripo yekuti mwana wakarongedzeswa saka nhau iripo ndekuti wamai vanofana kuenda kwamambo kakunoripota sezvo mukomana wezviri kunzi akagara nemwana wamai avo asina mahara akazvirwa kuti panenge hapana pfuma yakaenda saka unofanira kunoripota kwamambo hapana kuripota iwo amai ava pavakade paudza munyaya yekuti mwana ngaamboya timbofamba naye vakati ngaatakure hembe dzake dzese here kanti vakati ngaangouya ambosiya dzimwe kwai ngaauye timbofamba naye nekuda kwekushaya kwayakaita hembe yake asi dzimwe hembe dzaifarenge dzichisara kumba kwake saka murume akabva muti chiwe chiauridza zvese ubva watoenza zvachosera aiwa saka inyaya ipachena ndekuti ngawangoenda pamambo kosi kugara nemwana wemunhu unofanira kutoendesa pfuma zvasinei kuti wagara daiti kana kuti nguva yakareba sei but pamuchemo chapo unofanira anofanira kutomhangarira kuti akwanise kutoroora mwana zvisinei kuti achamuda mukadzi wacho but zviri pachena kuti anofanira kunobhadhara kwamambo mwana anofanira kutosa pfuma mukomana aiwa tinotenda ingo 0713938538 0713938538 rega tinzwe kuti ndiani ari parunhare paita munango papa Isabel National FM. Hello avanyemba zviri sei mambo zviri sei akoma iripo kuti sei bo ndiani wedu ari kupi wewe Victor Mpembe ba alipiudzapa. Hey. Vikala. Wadula kanyamba. Muri bwanji inu. Iripo ndakuzai. Muse tibatsira itinzwe. Yeye bachino hiyo tunaumira mushe.
chembwa ichi chapa chinoike ndere kuona imbwa ichi ka bati munoona zviripo ka mwana komana uyo anoda kutaurwa naye okay kuti asaite hasha salowe baba bati imwe nyaya yemajiko mudzimai uyu hazotauri kuvabereki vake ipapo manje baba tezara vanofana kugara pasi naye zvakanaka wokumbira uregerero kuna muroora kuti aiwa ndakakanganisa ndo zviripo apa bhozi vakataura mwana komana anogona kunzwisisa sezvo ndi baba wake komudzimai muroora macho paroda mombe dzinotsika yes vanofana kutobvisa kana mombe kutoenda kutotaura nevabereki vake kuti takakanganisa ya pakaipa pakaipa kanyemba ndochete kukoma kanyemba ndinotende regai tinzwe mwe ari parunhare baba isabhentawesa diana halo National FM Bhozho madina ngoma kanyemba muri seko bhozho kuti tibatsire tinzwe ndiani wedu ari kupe alright regai samuri gwaipa blawa ndaida kubvunza hangu kuti uyo mufana uyo wekuchengetesa nhumbi kumba kwamai baba vachecha varipo here kana kuti chichakachi ndio mubvunzo ratara kutobvunza baba variko vapenyu vatori vapenyu because ndanda tombofunga kuti kuda baba vakafa saka kuda kareka kangozodzonzokakapamunje iwe regai iwe akatakomhaisa kungwa nepamwe because aukamu kuti nhumbi dzinonochengeterwa kwamai hati mudzimai anenge atowa nekodzero yake chiwetira murume aita se ndizvozvo koma madzimai anobatwa anenge asina here yana baba kumba hapana kumira zvakanaka pandori nemwe nyaya iri kuseka ini chandongona ndechekuti cherezi nevana vedu ava vanofana kutodzidziswa mutemo ngoti kana uchinge warorwa zvinhu zvinofamba sei mutemo nechivanhu kuti unoona kuti mwana anga atononoka kutotaura anenge atoitwa zvinhu zvakatoshata chingoti hazvizviri noma pazvinhu zvakashata kudaro chiwa chingoti ndaingoti hangu kutamba wotombobirwa mbatya wotomboti murume wangochengetesa nhumbi kwamai zvinoita here zvakadaro izvo nai mukoma regai Samuel Gwaya hambuya vakakanganisa here kutuma munyaya kuzokukumbira mwana wavo kuti vafambe vaone kuti chii chiri kukonzera matambudziko ari kusangana naye ndoda kutovapa 100% because nyaya itoitika papapa ngeyekuti dai vakatononoka ka izvo vikoti imba ingatobva zvinotori nane pane kuti aizorashikirwa neupenyu hwemwana apo munhu angaitodzveniswa chimwe chisatamizi mukabikira ipapapa havakatogona zvikati kozoti koyo mufesi vakomana mambonyatomumutarira were mufesi ari mutoileti so kutovataunde munhu ari muloji kudai anenge akabatwa anenge akarekenwa ndokwati pana kutovhurwa watapana vamwe vakangavatojerisera kutoti ngatimwe tinaaaaatokutenesa zvikauzveseimae ndonyaya togara itaura papo vana zvii zvinoitika mukati umu shuwa muzvikoro kana munharaunda umuka vatoonekwa vanovhumbamira zvavanenge vachiita aikatori mapengeeujeu zvakaoma kani pari bhoa ingosweresewo vachada kukubatai vari kutsvaga nhamba dzemubatsiri wekuchinhoi munobatika sei namba muri yezimbabwe andikwanisi kuzitaura ndisina kutenderwa kana kuita sei vanenge vachida kundibata munondibata manhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sachenge masara madam bosi wachenda mbuya rikiti boshongora mpilo Natasha Ziko Kanyemba Bonzo tigumane mangwana 9 to 12 tichakusiyika na Rachel Majoko Chauke.